ndiani achiri kurangarira ndimi dzekwa passion java dzekutsotsonya dzemaumba maumba. Hello guys, if it is your first time to be here, yes, this is SGP TV, your favorite #1 TV platform here on YouTube. Inokupa zvinhu ne-quality both audio and video, also content yacho tukuzama wana kuti zviite zvibatane. Yes, of course tichiri kusimukirawo, saka support yenyu tinoida zvikuru. Kana mukati subscribe aiwa tinotenda. Hazvisi zvekumanikidzana kana kutinana, but kutokumbirawo nekuti vamwe oro dzimwe mhuri dziri kutorarama nazvo zveYouTube izvi. Anyway, without further ado, let's jump into today's business. Anyway, I wanted to tell you guys kuti I came across this video latest Pastor Ndlovu. Vanga vachita zvechechi vachinamata and all that stuff, but I was shocked because pane ndimi dzandanzwa vachitaura, and ndimi idzi dzandifananira kana dzaita kakufanana yes nendimi dzekwa passion java dzegore riya dzemaumba tokutsotsonya. So I don't know zvangu kuti ndimi mutauro here unoexista wekuti unodzidziswa kumachechi uku. Ndiri kuitira kuti tisazoshamisika tikaramba tichinzwa amwe mawords atinenge taakunzwa, because it sounds funny. Maybe kungoti language isiri yako inosounda funny or something like that, I don't know, but toda kuti timbonzwa tese ndimi idzi, then mondiudzawo kuti mimi what do you hear. Hamusi kunzwa here some similarities nendimi dzatakambonzwa dzichiitwa napassion java or something like that. I'm going to play the video right now, then you let me know kuti muri kunzwei, ndizvo here zvandanzwa or zvakasiyana. We commit Harare, our capital city, unto your hands. We commit Harare, our capital city, unto your hands. Oh, setamiska dima kine sombre, natemuska dima kine saya, sekremande kine sotoma, zambrandika tsukuna, kitomeke shimatrina kisto kitiambo, mumatsoma tikista kala sotoma. We pray for this nation. We pray for Harare. We pray for Harare. We say, God, may you reign your peace. May you reign your anointing. May you reign your peace. May you reign your anointing. We pray for Harare. We say, God, may you reign your peace. May you reign your anointing. May you reign your peace. May you reign Harare, our capital city, unto your hands. Oh, setamiska dima kine sombre, natemuska dima kine saya, sekremande kine sotoma, zambrandika tsukuna. Ya pakaipa hanzi zambrandita sukunya amenozvanyoza. Maybe kuti mitauro iyi inenge isiri mitauro yedu, saka mutauro wega munyowani paunotaurwa unosounda funny or peculiar in some way, but mazvinzwa kapa hanzi zambra wati tsukunya. So ana tsotsonya ana tsitsi ndo vandiri kuzama kuti vanozvavo. I'm not making fun of this, but I'm actually questioning and asking you Zimbabweans. I know you trust in this man of God. Even me, ndinotone level and ndinotombo trust Pastor Ndlovu. But on this one, I just wanted guys kuti titaure mumbotudzawo kuti manzwei zvandiri kunzwa ndizvo here, ndimi idzi dziriko here sematauriro emageto idzi mazuva, kuti zviriko here kana kuti hakuna, kana kuti hazviko. Regai tingodzipedzisa zvedu, then topesa video yedu tichitaura zvatinenge tichitaura. Kitomeke shimatrina kisto kitiambo, mumatsoma tikista kala sotoma. Mumatsoma tikista kala sotoma. Mumatsoma. So matsitsitsi ndo makutsotsonya iwaya maumba. Saka I'm also wondering, was it necessary? Last time we loved kuseka kwatakaita passion java last time, was it necessary? Were we supposed to laugh at passion java, or this is something that is normal when it comes
kunyaya dzekuita speaking in tongues and church stuff. So guys, vekumachechi makasunungura comment section kundicorrecta kana paine pandakanganisa, and those who vasingabhilieve muna zvemachechiwo tipeiwo maonero enyu, then I'll get to understand what is happening here. As for me, this one got me by surprise. I can tell you, I was shocked. We pray for this nation. We pray for Harare. So as you can hear, he was praying for Harare. Nekuda kwezvinhu zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe, makanzwa mahovhets, kuna mahovhets ari kunzi ari kujamuka, vana machanges avada kuti aitike muhurumende and all that stuff. And like also yesterday I heard kuti manga muine matangas akambowanikwa muna 2017 pakabviswa vaimbove mutungamiri wenyika comrade Robert Mugabe pachigaro. So I am afraid, and Pastor Ndlovu also maybe he is trying also to culminate the situation in Zimbabwe, because history might repeat itself. We might find ourselves on the verge of history repeating itself also. So I don't know guys, what do you think and what do you say about this video? As for me, pakaipa timu rangu, pakaipa. So guys, I just came with this video ndozvandaida kukuratidza ndikokubvunzai kuti ndimi idzo dziriko here, munozvionawo sei? What is your take on that? So guys, ndipewo mafungiro enyu kuti munoti kudii, ndapota here, ndadherera here muzodzi waMwari? Were we supposed to laugh at Passion Java paakanga achita ndimi dzake previously dzaisounda funny in some way? Maybe it is only because of kusiyana kwemalanguage. And also the last question that I want to ask is kuti ndimi idzi ilanguage here inodzidziswa kumachechi? Because amwe mawords aaneka kufanana matsotsotso ayo, kana kuti dzinongouya dziri different, kana kuti every time dzinofanira kutoya dziri different, because we find ourselves maprofita edu achidzokorodza some certain words mundimi dzavo dzavanoita. So I also heard kuti kune amwe machurches ndimi idzi dzinotopracticwa, people want to not trainwa kutaura, to speak in tongues, or it is something that just comes from above, or it is the doing of the Holy Spirit. And also the other thing is, I wanted to know is ndimi dzofana kusiyana here, how they sound, how the words sound, the vocabulary and all sorts of stuff, kana kuti pakamira sei. So let me know in the comment section kuti munoti kudii nemubvunzo yandapindurai uye nendimi dzapastor Ndlovu. Zvandibata off guard. So I just wanted to share with you guys. Let me know in the comment section, what do you think?